ndamira pamberi pedera mambo kutasa ndamira pamberi pedera mambo kutasa zvese ndizvo zvichokwadi pachabatwa nemhosva mari rimbatsiwa soro chandamedetwawo kutasa kapiwa ngauyawo nenyaya yangu yandakagara kuno murume anonzi yelife chidhakwa chinonge ndamubata uchita bonde nemudzimai wangu musi wa26 January 2025 ndakaona meseji kufoni mudzimai wangu tiri pamba tiri pamwe handina kuda kwanisa kumubvunza kana kumuitira hasha. Ndakamubvunza akatanga kuita zvekuda kupotedza hare ndo vandanyarara kubva kudhei iroro kusvika musi wa2 February vandazovabata vanhu. Mukadzi tanga takunzana pamba, mukadzi akasvika pakutiza pamba kuenda kumba, asi iri nyaya yemurume handina mandakataurira kana kuita sei. Mukadzi akumba kwavo ndakatanga kuchitaura naye pafoni. Anoona wasiya vana, mwana wekutanga ane 2 years, umwe wacho mudiki wekupedzisira ane gore ne6 vakamusiya. Vana vakasira ini mako chengeta vana vako ndakuenda chidzoka tidini tigadzise nyaya yevana tichengeta vana pamwe chete. Kana zvadaro todii tozogadzisa zvimweni kana paine zviri kunetsa kurirani mudzimai tokutara pafoni tichidii ari kumba kwavo. Asi mukufamba nemukutaura kwanotaura naye ndobva ndakachiona kuti dambudziko rangu hombe ranga chibva kune murume anonzi Life Chidhakwa. Kuzotanisana nenyaya yemameseji ake kumba tadzoka ndoona kuita zvauri kuita mukufamba. Ndikawatresa kusvika ndazovabata musi wa2 June 9:30 manheru vari pamba vanonzi paNhamburu paShepherd Dam vachiita bonde nemudzimai wangu. Ndikafonera vanhu ndakafonera wenharaunda sabhuku, ndikavafonera nevamwe vanhu vechikuru, ndikavafonera kuti vauye pari kuitika nyaya iyi. For sure vanhu vakauya, ndikati vanhu vari mumba. Ndauya panapa ndikazwa mukadzi wangu achichemerera achiita bonde nemurume varimo mukati. Kutaura kuno kwavanhu havana kutopfeka. Takasvika ipapo motikari yake ikapaka panze, vanhu vakakomba, ndikati kombai, hatinoda kuti vanhu vabude, kombai toda kuti tinyase kuona munhu chokwadi neumbo kuitira mangwana razomangara nyaya iyi. Vanhu vakavhura dhoo vakapinda. Zvechokwadi takasvika vanhu vasina kupfeka, uyu ndiye akazomanya kupfeka, mudzimai akasina kana chinhu changa apfeka. Chandakakwanisa kuita, ndakakwanisa kutora mifananidzo nemavhidhios. Ndatora mifananidzo, tati garei, ndabva ndamangara nyaya yangu. Wakasaina mapepa, wakasaina iye wese, mudzimai wangu wacho, wakasaina mapepa, wakasaina, wachibvuma kuti zvesho tabatwa. Mboo dzacho dziripo nasabhuku aripo. After ipapo, wakataka kuda kundisungisa, wachiti ndaposta zvinhu pasocial media kuabhula iwo. Asi hana chinja ndakasenda pasocial media kana kuita sei. Zvikashaya mboo. Wapedza, mukadzi ndiye nyakutanga, wakaenda wese naLife Chidhakwa, penhalonga, wakasvika wakanyoresa protection order, peace order against inini. Ndikaenda kwamutani, ndikasvika ndikamiswa mukoti, ndikabvuma, ndikati wanyorerei, bozi ndandisi kuvaviolata vanhu. Handina musi wandikuti anoizi nawo, musi wandabata vanhu vaine mukadzi wangu, handina noizi yandakaita nawo. Saka uyu murume ndiye wandakabata aine mudzimai wangu. Kukoti makaendera just protection order here kana kuti nyaya yekuti nyaya iyoyo yakapinda mukoti here nyaya yakatopinda mukoti civil court. Zvichizi ndiri kubhula uyu akanyoresa achiti ndiri kumuteerera ainewo maboyfriends ake ndomanyoresa akaizwa nyaya. Life Chidhakwa akanyoresa achiti ini ndiri kumubhula against ex wife yangu ndomanyoresera akaita. iwe question ndekuti iwe nemukadzi wamuchiti mese mukadzi tati paseparation tiri kutaurirana kunetsana kwatanga taita. Ndoitwa Whitney Jereka nemurume wetanga tisisiri pamwepo. Ndakabva kumba kwamusi wa14 February. kubva kwako kuti marambana here kana kuti manetsana? Tanga tatorambana. Akaramba mundiani? Ndiye. Akaramba mundiani? Ndiye. Chikonzero akati enda kumba kwenyu ndichengeta vana vangu neumwe mukadzi namai vangu. Haana kupa gupuro nekuti anga asina kuroora. Anga asina kuroora, that's why asina kuendesa gupuro kumba kwenyu. Ibara mwana izwa ngatiite zvinotokuinifambe zvakanaka usatoda kuti vanhu vagare zvakanaka vanamati veneupeni vakaite sei. Noti ishu yekuti titonga
Hai mukadzi mbuka inonyenga wese wese ka. Inokwanisa kunyenga futi newese wese. Iyo inokwanisa kunyenga anyone. Iyo ichikwanisa kunyenga futi na anyone. Haina mtemo. Unozi nini? Andisi. This is February. But this one 24 February. So I said February under period. It's 2 days. So March, April, May, June. One go to the boyfriend. na iyanga arora. That's not my question. Look for the yo here. Look for the the performance of what on a boyfriend. What on a boyfriend. Right. One hour. Yakatanga apa kauti yakatanga before. Zvakutaura nezvekunyika. Yakatanga ndabva kumba kwavo. Dhera akazondibata ndodhera ndanga ndatanga kutosangana. Ndiri kumba kwedu. Ndiri kumba kwedu kwajeka. Okay. Iyo message ya uta leo utapata message kubwa na shopata. Wewe ati message. Phone yaishandisa mudzimai ndo yakaenda kuona musi before kuenda kwakumba saka iye akasingazivi kuti password ndinoiziva saka mushure mototadza nyaya akabvisa zvinhu zvifoni asi after ndazomubata mamwe mameseji avo ekutaura neuyu harimo hawo foni yana ndakamutengera Foni yao akazomutengera achiri kumba message aitaura neuyu ari kumba message mameseji foni imomo Ndabva kumba kwavo. Before February or after February? June. Pamabata. Dhera rakazondibata. Mabata musoro. Ifa 2 June. So 2 June. Kuma message zikona maconversation ali kuna sikumashile kwa February. Mira yaho yefoni yacho. Asi mimi mwana wakasiya mbona makule manga. Pane 6 ne 4 2. 6 4 mtoto wana 3. Ndiyamuzibonera kuti ndito ndinzwa mushache. Akudina nokubona. Ndiro kadzimu. Munogari. Kwamgenda. Manyini munotaurisa. Unogari. Maleda. Maleda. Manene. Ndite mbiri kutonganya dzimauya. Pamwe muri ziko ngoja ruti. Hausi jerege. Hausi da. Munhu wepamba akabatirwa wa RDP. Nduda munhu wepamba. Wanambura zvipa. Ndio nduda. Webase, wokubara wa base. Ndio nduda. Mari mulungu. Azwe. Anambura zvaoya. Kuna mashaka tisagenda kwa. Era zetu. Akatiza kwa kuti kanye anazombooneka kwa. Mukubone basi Yenda ndo. Ndimu zirombera. Nusebati. Tibe matena message yacho huko. Mona. Technology yakanaka sei. Unokuchitika wakati love you sweetheart
Good night. Chimbalance chiri paside pangu what delete. Ubo ipo ngoda zwi what delete. Asi ubo kumake save kusi. Ibo delete ayisenzi ba. Kumake save kweko delete. Delete ayisenzi ba. Yeah, delete all for me, because for everyone. I say it. What do you know about that? Delete for everyone. I'm on baby, come back. I don't come over for But I think challenge is with the which you are figure. You are failing to define which is not the It's very important to look at another visit of mine. Whether they do or two says the good or over. And one of them we have talking. You go to see Chimishani Chape. Even when I wait as a movie, Mosia will open. But no Nenya say go. Good Chape and dog Nishi, dog Nenya say go. You know what's up for Chape, you chili. You go to see. Udah cakapera kau sih, dikit campur kan, dikit cakap campur dia. Dah buat aku kecam, saya jadi campur dah usia. No, betul Isa. Itu yang semua itu. Dia punya rasa juga ada. Itu yang semua itu. Terus awal kan mesti tu kan sudah betul. Ini macam maka kembali ini. 24 Februari. Mukazo mana hari, mukazo dalam hari na malai. Tanga na Sunday so 1 June. Zita majuri. Weeks ni Jericho. 1 June. 1 June ni apa? Saudara Cokwadi? 1 June. 1 June uli kunyepa. Saudara Cokwadi. Ndakachangodana nemusi wa 1 June ndipo ndakachangodana mameseji nemauya ndakandabva kumba kwavo zvese zvezvi ndakandatobva kumba kwavo kare. Kwana mbona unyaje? Sakafodi unyepa. Tiri kwere date racho. Handisi kuramba kuti time nedate zviripo asi mameseji aya maaudio aya haasi ndichiri kumba kwavo ndandisiri kumba kwavo. Ndemuna May. Taitaura tese taingotaura tese zvekutaura ndanzwa iye achitaura kuti kukurana naye ndakasanda kudanana naye. It's very nice. Don't tell us it's very simple. Now, who's a simple person?
wakatanga kudana nalife rini ukati musi wawanjuni handiti asi mameseji ari kubvunza kuti meseji ndeerina ukati ndeyamei chinotanga chii juni namei chinotanga chii juni namei iye ndiye atakaona mameseji chinotanga chii juni namei saka siye kuti wakatanga kudana naye mune juni iyo mameseji ari anei iye ari kuti apa ngatoda kuramba navo kuti witi auti witi munani muna mei ndokuna witi hausavhunduke iwe shamwari hatisi tidauramba napa hatisidauramba napa that is muna mei yokuti ndakatanga kudana majuni wati kuti ende asi kutaura kuti takakodana uyakatika kuramba muna meimo conversation inotarisha iwe wanga kuti gaivaya musi waui chaiwo musi wa8 chaiwo aitoanzani aitofona chiti kana wakuenda kumba unonitaurira totaura tomorrow so kazi nalife zvikati ndakusuwa yokati chii good night ndofana kukuona uchiri fresh yo fresh from the farm. muswa wani kana paine ari kusana kukwira unotauraka iwe ukatichi ukati handina appetite yaenda kupi chinhai ko ndokwirwa nani nemahure akuzva saka uri kufadzwa nani zvakawa mawedwei mahure api ndini wauri kudaro handii toii bezviti hamuna machi ndilife ikazvatore zvimupengo maepo oh my way April zikazi nalife ukumboitei zikazi nawiti ndakagara hangu kazi nani hausi kumbondida here izvo ndokuda ndobva ndaropa handiti zikazi musi wa2 April zikazi ndaenda kunzwa voice ko kana usiwe une foni ndikafa nekurova life 4 obvatumira kafoto kake
ndichizaende danda muna April tanga kwa April taiti ende pandii yanditi ndakaya pasina toda kusvika muna March February anzi tisokanea ndakatozwa hangu kuti azi kukotu kwakuzi timbotiba mambo mutasa hatimboendiba ndisekuru wacho saka unotongera feva vauyu wata vauyu kumwacho ndikati vafanira unomboziva kuti dare ramambo mutasa nedare ramechira kuti zvinodlizana saka damnani April taura chokwadi musikana matanga dana rei wani chiko wameenja kuti vande April saka zviridare nguva zvino handisi kupedza nguva asi ndakabva kumba kwapa ndikaenda kumba kwedu kunogara kumba kwedu inini ndopakatangozodawo nditsvaga achiteera foni yangu achizotora foni iyoyo mameseji ndeekari noti ndiri kumba kwavo ndakabvomba kwavo akandidzinga kandinda kumba kwedu kusiye vanavo izwa musikana tati musikana iwewe wakati wati iwewe wakabva riini kumba kwavo musi wa 24 February 24 handiti tikati isusu hatikutsvaga hatisi kutsvaga zvakaitika after 24 February apa kuda kungoratidza vanhu ava kuti rudo rwanga rudini ruriridza tatikutsvaga isusu tatikutsvaga because isusu watotonyepera kekutanga katabata kakutinyepera watonyepera dare rino kuti wakatanga kudana nalife musi wahwani ichocho manyepwa watonyepa kuti wakatanga kudana nalife musi wahwani juni tikuirana nditi kuti papa wanyepa wanyepa hauna kutanga kudana nalife musi wahwani juni because zvese zvandiri kuverengera zvese izvi ndezvemei April zvese zvandiri kutaura wanga wabvako kumba musi wa 28 February asi zvokuti wakazodanana wabva kumba kwenyu wakazodanana life musi wa 1 June manyika kana kuti panomuwa waendanana pamwe life unokwanisa wanga afungwa ndiye ega ega paine umwe waendanana nani umwe asiriye ngatidzike chakandonaka nyange tinyangamira zvisaveende zvese is your private life handiti ikupangidzwa munhu wese wakamira paura protect yourself ndomakore manganika yazvinzwa zvese ndomakore manganika Hata ndio makore mangani na 24 24 unomana 4 3 munonyanya kukasika uroza kwawasikana mbokurani Hata ndio makeke grow zvandakuita ka ndezvoti come back on Saturday pane zvinhu zvandinoda kutsvaka zvokai Saturday zvokaedzera na Saturday pane zvandinoda kutsvaka masuke come back on Saturday inini kana ari mapepa ndipei kana ne protection nechihana nebasa because zvatikuita zvine neprotection zvine basa neagauta ana mukadzi ane mukadzi wake kambani ndokwawani unomira newende pina inde protection
protection order inofanira make sure kuti hakuharasi haisi hati zvese anotondiharasa kosi kuzosvika kuti ndiende kuprotection order aindiharasa ndiri kumba kwedu majority akanotoka kudhara kuti haafani kuita izvo akangoita izvozvo zoka pamajority ndobva asungwa usamuzwire tsitsiba kana anoita zvakazi asaita usamuzwire tsitsiba ndozvaari kutoita saka kwekuenda nodii endaiko saturday inosvika ngatoenda akaita kana aita it's okay